Isaiah 11 verse 13. Ipapo godo raEfraim richapera. Vese vanogwisana naJudha vachaparadzwa. Kuno munhu ane godo anotadza kuminya kana mvura haidziki pauro nekuda kwegodo. Ipapo dai ari wangu apasa grade 7 wakahana kupasa dai uya akachatisa dai ndiri ndachatisa dai ndiri ndarogwa dai ndiri ndaenda mhiri kwamakungwa dai ndiri ndaita mari kushaya kuti umwe awanewo iwo usina kuwana. Godo richapera kana Mwari vachinge vaisa umambo hwavo umambo hwaMesias. Godo richapera. Usave negodo, iva nerudo. Godo richapera. God bless you.